muri Zimbabwe aiwa pane mashoko anoshamisa mashoko anovhundutsa auya achibva kune vane vanoshamisa vachiti aiwa masupporters angu avakutotya masupporters anondisupporta vakutovhunduka nokuda kwemadeath threats ari kukandwa kuna Chamisa nevanhu veZanu PF vachimuti aiwa zvatikaita kuna tsvangirai ndozvatada kuita pamuchete kwauri nokuti ari kuona kuti aiwa Chamisa madeath threats ari kupiwa hachaidzi kuti zvazomufosa kuti azozviposta paTwitter hendo yake pamwe chete paFacebook hendo pake achiti aiwa ndakurisiva madeath threats vokuZanu PF muri yeZimbabwe sati amboenderera mberi nenyaya iyi ndokuridza chibva subscribe wolike wotina on the bell icon tombochamana maupdates atokupa pano paZM News Live tinoona kuti vanozo Chamisa vanouya paFacebook page pavo uye post yavo yatobuda munewspaper remuAfrica ichiti aiwa Zimbabwe opposition leader Chamisa fears for his life saka vanouya panapa vanozo Chamisa vachinyora about zvakasangana nazvo kubva muna 2018 pakuti kwakaitwa maelections nepakuzobuda mupati yeMDC vachinofoma bato reTPC saka vanozotangira pajini yavo muna 2023 vachiti in 2023 they took the TPC and gave it to another this time to their own invention and creation all this in an attempt to degrade demean defocus weaken and destroy sari kuti aiwa vada kudestroya zviri maariene zvonchari sanozoendera mira in 2024 as if that is not enough now they are threatening to take away my life ndo mashoko anoshamisa yakataugwa nanezo chamisa chiti aiwa vane Zanu PF vakumuthreatina kuti aiwa tida kutora upenyu hwako hapana kwauri kuenda nyange wakanofoma imwe pati tida kukurai asa muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa muri Zimbabwe pine mucomment section mendu mbombotudza pakati pamusoro pemathreats ari kupiwa Chamisa ekuurayiwa kwake auya achiposta papeji pake kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa musakanganawo subscribe kulike amachanitina on the bell icon tombochana maupdates andokupa pano paZM News Live.